It's another beautiful Friday. Hello, Makadini, and welcome back to Destiny Blitz. And my name is Tasha. As you know, Destiny Blitz chirongwa chatino kuvigirai every week just to bring you the highlights of the shows that we would have done during the week. And we haven't been here for a while, so here is what has been happening on your favorite channel, Destiny TV. And here are the highlights for the stories. Kana usibisi tikanzi yafunga kupanya. Gari kutaimira nguva ireni sisi. Bozvira sonke itocharing yarusa muvanhu kana punishment. Bosi atikararai munyika medu. Tichita sonke tikupanichana. Zvakataura nomwe twanzi shuwa tonzi nyika inovakwa nevene vayo. But kata kudai soka we are distracting our own country with our own hands. Navandina uchewa mukona kumhanya vana 5-6 vesa tutofunga kuti nezvatadenga zvimvura yakatanga una wangu mukadzi wemubacheche mukati wemubacheche ndakaona ati baba ndamboita zviteka away but ayakuita zviteka away kudai ndakatozongoona pamwe nemumwe murume wakutoshanda naye imomo sawira wakambokura naye kana kuchikoro uko so unongochitadza kuzati saka zvakamira sezvo semataurira vari kuita vanhu vari kuti mwana uyu anga ari taxi driver nemakore 24 saka anenge arwiswa nevanhu vanga vahaya chii ati pane munhu ari pasaidi but tikuratidza kuti munhu acho aita sei aurayiwa achekwa pane zvataona anenge akabviswa mwoyo nobva abviswa maprivate parts vanhu vanoonawo nezveizvezvi vatisirewo makamera mumarodzi anomonitawo anomonita zvigevenga izvezvi. In our first story from Twice a Mother, we brought to you a story from Fakos ya Maitadiwa. Maitadiwa ndimai vane mwana anorarama neurema anonzi Tadiwa, and this is her story. Tadiwa pandakamusununguka ndopakaita problem. Just because Tadiwa anga ari bridge. Saka I was supposed kusununguka neoperation. Then ndobva paita pandakanosununguka kwangu nestrike. Saka ndinozokwanisa kuenda kuoperation. Ndobva ndazoita normal delivery. Saka pakuita normal delivery paipai madoctors anoti breach haabude anotanga kubuda nemakumbo. Saka abuda nemakumbo Tadiwa akatora a long time aramba kubuda musoro. What can also be termed in other terms as a medical miracle is what Maitadi experienced, as she says that her child has been pronounced dead but later was told kuti mwana wavo achiri mupenyu, and this is what happened. Saka doctor apa vakazouya vakatosvika vakatotesta vakati Tadiwa atofa, Tadiwa is dead. Saka takuda kutongobatsira imimi. Then ibva vazongomubvisa zvamunongoziva munhu ari kubvisa chinhu chaari kuti chatofa. Then Tadiwa akatorwa ndakatomuratidzwa vachiti mwana wenyu uyu anga ari mwana mukomana but it's very unfortunate kuti is dead. Then sometime ndichiri kulabor ndichiri kubatsirwa pane mwana akamhanywa naye achinzi afema aita one breath achipombwa neoxygen. Ndobva aendwa naye. Inini handinotomboziva kuti nditadiwa. Tadiwa akazofema after some time. Then umwe sister vakazodzoka. Tadiwa nashe muchiriri, mai Tadiwa nashe muchiriri. Mai muchiriri, sorry. Nekuti papa angasati ane zita. Mai muchiriri, endai munoona mwana kunesana. Saka ndakashamisika. Kati inini mwana wangu akafa nesuro. I don't know kana paine vamwe mai muchiriri varimo. Zvanzi endai kunesana munoona masisters ariko kunesana. Ndara almost a month and a half. Ndiri paHarare hospital ari munesana. Ari critical. But ndakazongobuda naye. Tadiwa akangoita kunge brain dzake severely damaged. Akatanga kunetsa. Tadiwa akatanga kuswera munongoziva zvemunhu akurwara nepfungwa. Zvekuti takasvika pastage yekuti ndaitombomusungirira nekuti anenge achida kuenda achinoita violent nevanhu vachipwanya zvinhu even mumba. Ukange wapuwa mwana ane urema hakusi kuda kwako, ende vamwe vanozotaura zvakawanda, musangana nemashoko. Vamwe vanongona kuti pamwe amai acho vanoroya
Saka vazvara mwana akadai, pamwe vaida kurombesa mwana, pamwe vabereki vacho ndivo vanoroya. Unosangana nezvinhu zvakawanda. Svondo rapera musi wechina mangwanani pakuwadzana 7:10 off ichinopinda muna Bulawayo Road panonzi pamageti pakaitika tsaona. Vanhu vazhinji vakarasikirwa neupenyu. Nhasi uno tiri kumapadhoko, kukuwadzana kumapadhoko, uko kwataenda kunoona mumwe weavo vakararama patsaona iyi. Takatoona gonyeti zvichibva nekukoko. Saka takatora nespeed yaiva ari. Mba vanhu vatanga kudedzera kuti mira iwe. Iyo mba yaita zvekusikidza zvenenge mnada kumira bhazi. Zvo takatonyatsoona kuti tatomwa accident. Mukombi paingoni wani murume aibvunda. Pane mukadzi anotogara kuno kanogara kumusoro. Wananda tobatanidza naye zvazvo une coin here une coin kuti yakatosheka uraza kuti yakarova ichitangira ipapo ichidzokera kumashure. Ndakaona ihora chaiyo. In another story, on a very sad note, ku Belvedere kwakaitika demolitions, kwakaputswa dzimba dzakawanda, dzimwe dzanga dzichingotanga kuvakwa, dzimwe dzanga dzakatovakwa dzakapera. And this is what happened in the story. Zvatanga zvekuma 11 tangoyari kana ngotanga ngoona mota dzatongosvika. Hatina kana mboudzwa kunzi ndo zvichaitika. Tatongoona mota dzatongosvika dzakutongopasa. Vanhu vanga vasati vapedza kuvaka newakapedza zvese zvakatongopasa. Zvichokwada hatirkurwadziwa nezvaitika. Because mabuilding apwani akawandisa zvisingaiti. Ende maitiro avaitaka zvinhu zvinorwadza. Zvinhu zvinorwadza zvisingaiti kuti asi toziva totangira papi. Nekuti vamwewo ndodzimba dzadzatodzimba dzavo chete. Saka zvinhu zvatoparadzwa zvisingaiti. Zvinhu zviri kutotirwadza kana nesuwo. Kana kuti tione kuti tichaita sei pechitupa chichadii hatisi kuziva kuti toita sei. Kana sitikanzi yafunga zvekupasira vanhu dzimba, chekutanga ngaipe vanhu notice, vanhu vazive kuti pane zvakati zviri kuitika. Kechitu kana kuti taure zvekuti kana sitikanzi yafunga kupwanya ngarege kutaimira nguva ireni season. Wozvira sekunge itocharing yarusa muvanhu kana punishment. Bosi atingararami munyika medu tichita zunge tikupanichana. Zvikudewa taimira kana imwe nguvawo yekutiwo vopa notice in time. What is shocking to find out in this story is also that among those houses akaputswa pane dzimwe dzinosara, and this is what the local people had to comment on the story. Izvozvo zviri kutotinetso kana nesu. Because zvaifanira kuitwa kuti kana kuri kupasa ka waifanira kupasa dzese. But zviri kutotinetso kuti sei wabva wasiya dzimwe. Sei wasiya dzimwe dzakamira dzedu dzibva dzapaswa. Saka ipapo patinoda kutoziva kuti sei idzo dzasara dzakamira. The people from the community also commented that this was not the first time dzimba idzi dzichiputswa, but however they had appealed to the courts and tried to get the appropriate papers so that they could continue building, but however again vakauya vakaputsirwa dzimba dzavo. Zvazvirani zvekuti vanhu panouya vachiudzwa kuti vanhu musavake havaudzi vanhu vanenge vakatenga mastenzi. Vanoudza kune vaya macooperative vanenge vatengesera vanhu mastenzi. Vanogona kuuya kuti chimbomirai, vanhu vanombomira zvechokwadi. Voziva kuti aiwa carry on with your constructions dzamuri kuita, tabvumirana zvinhu ngazvifambe. Asi kana vakazwa kuti zvinopazodai so manje hauvaoni, vakutodisappear, vakutoenda. Vanodisappear ndevapa? Ndingakuti vakuru vemacooperative vanenge vachiona nezvemastenzi. Kusika gore rapera vakauya vakapwanya mastenzi aya. Vapwanya mastenzi aya, vakuru vacho vakazvitengesera vanoti vakazofambira nyaya dzacho. Vafambira nyaya dzacho asi zvinhu zvisina kana proof ka. Tune zvimarisidzo taitobhadhirwa kana zvekansi mukatozviona seizvi. Ndinazvo ndikurakidze mutasi muone kuti patune receipt. Mapepa amwe anga achitobva kana kumakoti. Handikuona kuti receipt yokanzi here. Rapa. But nasikanzi iyo ndo yawe yakaita se. Mutemo wenyika haurambidza corporal punishment, but however, one of my cases akawanda that in a bid to discipline a child, zvikusvika pakurova mwana, even by the extent yekuti mwana anogona kufa. Likewise, we had brought to you so many cases, evana vari kurowa kusvika pakufa. Ndamba kubvunyungura imba yese bva vashaya mari. Mapurisa akati mwana wenga arowa anotaura pane mari. Mupurisa kwakutora mahandcuffs, kwakuenda pamuti, kwakumudai mwana akakomberedza muti nemaoko, ndobva aiswa mahandcuffs kunoko.
haachabva pamuti manje, asungwa necheni dzemapurisa uko aakubikwa manje. Baba wacho vanonzi vaita kurova mabhutsu, vakapfeka safety shoe. Vaenda naye kumba vakanotanga kumurova futi vari kumba. Vachirova ari kumba mapurisa akabva. Ivo vakabva vamudzosera futi muchihonda fitichi. Vakuenda naye uchiti atichiendei kupolisi. Ndobva vanosangana nemapurisa bva vadzoka kumba. Nemapurisa ipamwe chete vachiti mwana ndinotiratidza pawesachi pawakaviga mari. Vasvika vakasvika pamba ndobva vatora mwana ndobva vamusunga ndobva vamuisa pamuti wakakura kudarika uri panapa. Muti iwowo vanga vakamusunga kudai so. Mwana akagirikina muti uri pakati apa. Iye akaiswa chenu achirohwa. This story that we are bringing to you is a story yemwana akaroverwa $10 kusvika afa nababa mukuru. And this is what happened in the story. Kuno kudomboshava mwanasikana ane 16 years anonzi akarohwa nababa vake netambo yemagetsi. Pavakazonge vakudeedza vachitoda kumuendesa kuchipatara, vakauya kunzi vazotora mwana, vakaona kuti zveshuwa mwana akanga ashayika. Akauya nemotikari achinzi atakure mwana kuenda kuchipatara, ndiye akazotaura next door yacho kuti mwana wangu kunzi nditakure, akafa afa. Ndakutofonera kupi kwa Sabhuku, ndobva afonerawo Sabhuku ndobva auya. Yakatibata zvekuti ende tarwadziwa kuranga mwana hakuna kuipa. Kana bhebhe rinotokurudzira kuti mwana ngaarangwe. Asi kamurangiro aiwa hazvina kunaka. Mwana anongorangwawo semwana because mwana vana vanotadza. Saka unongorangwawo zvekutsura kwete kuzopedzera mastress ako pamwana, izvozvo hazvina kunaka. Saka bamukuru asi vanga vane mastress avo here kuti vanobva vapedzera pamwana. Mwana akakanganisa nganditange inini kupa counseling mwana wangu. Ndona kuti akuramba achienderera paipai, ndakuchutsimudza nyangu, ndakuenda kupi kune vemutemo. Toregera isuku kuti tichirova vana toshandisa zvikwanisiro zvinokwanisa kuwadza like tambo dzemagetsi kana zvimwe zvitorobho zvemombe zvezve. Uyezve kana uchiranga mwana ziya kuti mwana uri kuranga mwana wako, haasi mwana wamukoma kana kuti wemunin'ina. Rova neshamu kana kutsoka zviri nani, pane mamwe mapatsi ekuti ukarova mwana anogona kungodini kungofa. Saka munofanira kuziva kuti patiri kurova mwana apa ndiri kurova pakanaka here kana ndirova pakashata. Saka munofanira kurova mwana pasingaurayi. Ende tambuti mwana anorangwa, hungu mukuru wangu anorangwa, but karoero kacho kona mwana usvika pakufa zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Ini hangu handina kufara nazvo. Choenza ndechekuti vana vedu vatiri kurera mazuva ano, utano hwavo chaiwo hapana anohuziva kunge waongororwa. Mumwe unogona kurova uchiti ndiri kuranga, mazuva ano vanorwa madrugs, vamwe vari kunwa vari kuputa zvinodhaka. Saka pakurova neropa rake riye zvinenge zvasangana, unenge uchiti ndagona kurova usingazoti watokuvadza mwana semwana akakuvadzika kudhara chinyi nezvinhu zvipi nezvinhu izvozvo. Asi kuvabereki zvedu hatitenderi zvedu. Kana kuri kurova mwana, rova paunoziva kuti apa hapakuvadzi mwana. What are your thoughts on corporal punishment? Should be abolished or should it be regulated? Let us know what you think in the comment section. Over the past few months, the crime rate here in Zimbabwe has sadly significantly increased. We have brought to you so many stories evan vari kungofa in very mysterious ways. Likewise, in this story katika this week, pane murume akauraiwa pana Nelson Mandela na 4th akaonekwa apo makuseni ari in a pool of blood, and this is what happened in the story. Because munhu unenge uchitaura naye haumuzivi. Semataurira vari kuita vanhu vari kuti mwana uyu anga ari taxi driver nemakore 24. Saka anenge arwiswa nevanhu vanga hayachi for mari shoma iyo ngatikoshese upenyu hwedu. InDrive usaende kunotakura munhu wamusingazivi pakati peusiku. Nekuti zvinorwadza kuti mwana ane makore 24 ekubereka anzi atorasikirwa neupenyu, nekuti zviri kuratidza kuti atorwisawo, atopwanya maglazi emotikari yaenda yacho yanga ine matsotsi, asi kuti ndofunga anga vava vakawanda iye ari mumwe chete. Kuda mwana amai kuti mwana ari kuuya vasiri kuziva chiitiko chakadai chinotyisa kudai. Ropa rirapa rakawanda. Ndakatya mazwa zvisingaiti kana ana yangu iri kurova. Kana varivo vanhu chaivo vadaruka ngasamboguma zvakadaro. Ivo vanhu rumewo ngavafambe nguva yakachengetedzwa, nguva yakakodzera. Mataxi driver edu ngaatarisewo vanhu vanotakura nepanzvimbo dzakakodzera. Angava maInDrive ngavasangodaira mafoni ese kuti vawana makastoma ada kutakura ungomhanya oenda kumunhu wavasingazivi. Ichokwadi ichocho. Zvikuratidza kuti pane zvaita sei zvabviswa nokuti hatina kuzonyatsoona nekuti panga pavharwa. Zvekutota kuti inini hangu ndada kuti ndisvike ndangotenderera zvangu ndida kunyatsoona ndikati hazvichanyatsooneka. Ndopandazosvika pana nambuya vari apapa navamwe varume 2. Ndobva ndati chii zvanzi munhu anenge
kubayirwa panapa saka anenge atobviswa zvinhu achisina saka chichamuda kutaura nekuti handi zvinhu zvaive nyore kare. Kungoderera kwerudo nekungoshayawo kungorespekta because fiyeka inongowanikwa kana kuremekedza kunofanira kuwanikwa munhu wese. Saka kana pasisina zvinongoreva kuti rudo rwaderera. It was such a pleasure having you here with me on the show today. Thank you so much for joining me on Destiny Blitz here at Destiny TV. And that's all we had for you today, family. And remember, our family is growing. So don't forget to subscribe, like, and share our content because we are growing. And this helps our channel to continue to grow in that manner. So that's all we had for you today. And see you next time. Stay blessed and goodbye.